Kusangana zvakare pachano yenyu yeHot News 24 apo tichitarisa nyaya yaitika kumadzibaba. Nyaya iri kushorwa uye nyaya iri kunzi nevamwe hazvisi zvekunamata. Vanhu ngavasakudze vanhu panyama asi vatarise pamweya. Nyaya iyi iri kubva pana Sewiki naUchivhayo, and tinovimba, tinovaziva tose avo vakaenda kumasowe kwavo nemota dzavo tsva, mota yavo Rolls Royce. Asi vasvika vakakombozerwa nziyo pachechi, ndiyo yamuri kuona pavhidhiyo iyo, vachiimbirwa vakaunganirwa nevanhu, vanhu vachiratidza kuvakudza chaizvo. Asi vamwe zvimwe zvitendero kusanganisira vana Apostle Chiwenga vari kuti ndezvepano pasi munhu haangakudzwe nekuda kwezvepano pasi, asi munhu anokudzwa kana aine zvomweya zvepasi pano zvinoora. Ndo nyaya yatauya nayo. Muri kuiona sei maZimbabweans? Mukaona pavhidhiyo iyo panoratidza kuti Chivhayo akaunganirwa nemaZimbabweans anotambura vachimuimbira, vachimukuza pamari yake, pazvinhu zvake. Zvinonzi nevamwe hazvisi kuita nenyaya yekuti zviri kubuda munyaya yekunamata inenge yafambirwa nevanhu. Asi vamwewo vari kuzvisapota, vari kuti zvakanaka, zvinoratidza ukuru hwaMwari kana vanhu vachiuya nemotokari dzakadai pachechi uye vachiimbirwa. Zvinoratidza kuti munhu anenge asimudzwa naMwari, ane chinoshamisa pasi pano, zvinoratidza kuti kurangarirwa naJehovha. Amira izi remera zauya, amira izi remera.